pane chitiko chinoshamisa chinobuda chitogwa panapa navakomana vana majarajaros vachiti aiwa mutungamiri wenyika yemasodamzo munangagwa vari kususpekta kuti aiwa mazanu PF Council of Leaders aiwa vanenge vabva vajamuka, vanenge vatena against him. Saka pana mashoko anobuda chitaura muzara nhasi kuti wasubscribe like out on the bell. Pane chitiko chakaitika kuti aiwa vana mutsvango vakanga vakula up for a meeting aiwa 2 days ago ndobva yamisiwa, but ona kuti that meeting iyoyo vanhu vakatoshamisika nokuti it was an emergency meeting. Takuona yakukolewa today. Sana pana mashoko ambuda nyoko panapa toona kuti panapa majarajaros anopinda achiposta these two statements amuri kuona the previous invitation the current ranyora chiti after stopping Christopher Mutsvangwa's press conference yesterday, ED Mnangagwa is now called for a Politburo meeting arranged for tomorrow, meaning today. Mnangagwa is suspecting Zanu Council of Elders has turned against him. The rift in ZANU-PF is now a national security threat. Ndo mashoko anobuda chako pana vana majarajaros achiti aiwa the rift iri kuitika the regime, the ruling party aiwa tingatoti yatova security threat. Nokuda kwokuti pana patikuona nyangwe mutungamiri wenyika arikuona kuti vakomana ava zvezvi vari kuzama kuda kuronga, anenge akutofunga kuti vakomana ava vanenge vatoenda against him. Tichiona nyika ikatasana aiwa nesuccession, tichiona mutungamiri wenyika akabuda akatsara pachena akati vakomana ini ndakuda kunozorora, nyangwe zvenyu muchifamba kumaprovinsi ese muchindiindosa, but aiwa inini I must rest. Mashoko ationa kuti vana Christopher Mutsvangwa vanosuspektiwa kuti aiwa vanenge vari kuda kuisa mutungamiri wenyika. Tudze mafungo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.